Iniwo ndinonzi Maita Tenda. Ndogara kuno Cape Town. Ndakavakawo kuMelfort. Saka zvandakavaka kuMelfort pane vanhu vaigara zvekuchengeta, asi vanhu vacho vaingochinjana chinjana. Saka zvakazoitika ndakaenda kumusha 2022 muna February. Mai vangu vashaika, ndikaenda kumusha ndikaona pamba pachichengetwa zvakanaka, asi ndakazotaurira vanhu vaigara pamba ipapa kuti vange vachibhadhara rent nekuti vaishandisa marumu akawanda. Saka ivo bva vaona kuti havakwanisi. Saka muna April vakabva vakiya madhoo ese, bva vaenda. Saka pane vandakaita in charge vanonzi Mai Jeki. Saka Mai Jeki vakabva vatsvaga ivava vanonzi Bernard Muteki, vaive buried muarea. Saka vakandisendera message zvikanzi ndiri kutsvagawo imba. Saka ndakatovabvunza ndikati, mukutsvaga imba yekuroja here kana kuti yekutenga? Nekuti pane imwe nguva ndakatozoita chisarudzo chekuti imba iyi dai yatengwa zvayo, nemhaka yekuti kana usipo vanhu vanobata imba rafu, ende chinenge chaitika pamba pako iwewe muridzi unenge usingaoni zviri kuitika, inenge yamhosva yako. Saka inini ndakaona kuti pamba panoda muridzi wacho achiona zvinoda kugadzirwa, achiona zvinhu zvinenge zvisina kumira mushe, nekuti anenge achigara haanei nazvo. Saka ndakambenge ndafunga kuitengesa. Saka mai ava kuuya kwavakaita nemurume wavo vakabva vauya bvavandisendera meseji zvikanzi taona pamba, asi pamba pakakiyiwa, mukomana akaenda nemakiyi. Inini ndokuvati mutsvagei mukomana uyu akupei makeys. Saka ivo sekutaura kwavakaita meseji yekutanga vakandiudza kuti vanoda 1 room. Nepo imhuri yakakura, vanotochengeta nevamwe vana vehama dzavo. Vane vana vavo vamwe vanodzidza kucollege kushinga iri kumarondera. Saka vaitonge vatori nemhuri yakakura, asi ini semunhu aive kure handina kuzviziva. Saka sezvinei vakapinda mumba, mapindiro vakaita kugwejenura madhoo kuti vapinde. Sezvineiwo pakagadzirwa imba yangu yanga ine dambudziko, pakaiswa matiles anga asina kumira zvakanaka, asi anga asati asvika pastate yekuti yakaita seyakazenge yoramba ichiita vapo, nemhaka yekuti ivo vaifanira kuona kuti mistake iri kuenderera. Rega tiudze muridzi wemba agadzirise, kana kuti isusu tovaudza kuti todini. Hapana zvawakataura, sevanhu vaigara mahara. I think vakabvisa $50 mamu namei. Ndine madhetsi acho, ndinozotumira madhetsi. Vagara kupera kwegore ra2022 votumira 100. Saka all and all vakandipa 150 for almost 4 years dzavagara pamba vanava. Saka ini ndakazodzokera kumba muna 2023 ndikati rega ndinoona vanhu vari pamba. Ndasvika pamba ndakaona vachishandisa marooms ese. Nepo pavakataura neni pekutanga vakati vari kushandisa room 1. Ndikati ko zvakamira sei? Vanongopa mareasons. Ndikati aiwa, izvozvi ndauya ndabva kuSouth, saka munofanira kundipa mari ndozowana mari yekuita yekudzokeresa. Ndakavataurira havana zvavakaita. Ndadzokera futi ndarwadziwa. Ndadzokera 2024. Maonero andakaita imba akandirwadza.
imba yanga yakutanga kuratidza kuti vanhu vari kugara panapa vanhu vakawandisa, traffic yevanhu, zvinhu hazvicharatidzike mushe sekunge zvanga yakaita imba iyi, hazvicharatidzike mushe. Ndikati aiwa, ibvai pano, tsvagai kwekuenda. Vanhu ava vakatanga kundiisira mashoko mukanwa, mai vacho vakati aiwa, makanditi ndichengete imba. Ndikati aiwa, ini handida kuti chengeta imba, nekuti vaona kuti havachakwanisi kubhadhara. Ndikati aiwa, inini kunoku ndandatobva ndanyoresa affidavit kumapurisa yekuti havasi kubhadhara rent. Saka ndakanovapa zveshuwa, vakasaina, ndikavatora picture mai vavo, nekuti ndandaona kuti mamiriro azvaita vanokwanisa kunditiza mai ava. Vandadzoka kuno kuSouth Africa 2025 futi vandadzokera. Imba yanga yatowesi. Ndikati aiwa, bvai pano. Saka inini ndakavasiya varipo nekuti mai ava vainetsa kubvisa. Saka mai ava vanga vakutsvaga vamwe vanhu vekuita gang against ini, nekuti aiwa havabve nekuti makati vachengete, plus pane kumwe kwavakambowana mukati vasaende. Ndikati aiwa, handina kudaro. Ndakati musabve pamba pangu musina kundiudza, nekuti pamba panovhandalaiswa. Inini kana mawana kwamunoenda munondiudza paine time kuti ndione anosara pamba semunhu aigara kuno kuSouth. Saka mai ava ndakazovasiya futi varipo. Saka pane vamwe vakatoenda kunotaurira vakuru vemuarea kuti amai ava vari kundibvisa. Ndikati aiwa, hamudaroka, inini hamutaure neni semuridzi wemba. Makore ese amagara pamba apa hamusati mambondisendera meseji, makatoitawo kundibloka, asi makuwana simba rekutsvaga vamwe vanhu mumanext door kuti mugare pamba pangu. Aiwa, hazvidaro, nemhaka yekuti kana chitangwena chaicho, kana pamusika chaipo panobhadharwa. What more imba ine mabedrooms 4, imba ine bathroom netoilet, imba ine septic tank, imba ine kitchen, imba ine dining, zvese munopfuura neimomo, nekuti imba yanga yakagadzirwa seyefamily. Saka vaiita chifo chekushandisa imba yese. Saka mai ava vakazobva muna August wegore rineri. Vabva muna August wegore rineri pakazoya vamwe pamba vaakugara pamba. Saka iye zvinezvi ndiri kunzwa kuti vari kuuya vachirima pamberi pemba yangu, vachitaura kuti munda wangu, munda wepamba pedu isusu watikatanga kurima, nekuti paarea ipapapa pese pakatarisana neyadhi yemunhu, munhu iyeye munda wake. Saka mai ava vakatosvika pamba pachitorimwa patori pedu. Saka vakatoti vari pamba, bvisai mbeu dzenyu, ndiri kuda munda wangu. Saka zviri kundinetsa kuti amai ava chivindi chavo chekubva kwavakaenda kunogara muarea imomo vachiuya futi pamba pangu. Mai ava handizivi kuti chii chavari kuda nezvepamba pangu. Vari kuuya pamba vachidhistebha vanhu vaakugarapo. Murume wavo uya akanga ataura neni pekutanga achiti ada kuroja 1 room, vakazoshandisa imba yese, akabva avasiya, akaita sekuvadhamba. Iye bva adzokera kwaZimunya, hanzi anonzi Bernard Muteka, akavasiya mhuri yake, akavadhambira maoko mangu. Makore anenge 4 years ndichimuchengetera mhuri yake, vachisakadza imba yangu. Saka inini ndasara nemacost emadamages, macost eno rent, traffic ichipinda mumba, mhuri yakakura, madhoo achigwejenurwa, machemba achigwejenurwa, septic tank ichizazwa, zvinhu zvakawanda. Ndakaita loss. Saka ndinokumbirawo kuti munditsvagire baba ava
vanditsvagire babava. Ndakatomboenda kumalawyers, process yacho ikanzi yakareba. Semunhu asingagari muZimbabwe ndakaona kuti zvinondinetsa, saka inini ndakaonawo vahanzvadzi muchibatsira vanhu vakawanda. Ndikati regai ndimboedza channel yenyu ndione kuti hazvingandibatsirawo here. Ndiri kukumbirawo kuti nditsvagirwe babava, nditaure navo vandipe mari dzangu dzerent nemadamages avakaita. Ndoita macharges emba yangu kusvika pavakasarira. Maita henyu, maita henyu. Sorry, chimwe chandakanganwa ndechekuti paitombouya vanhu vaida kutenga imba, asi vaitotaura zviya zvekuti imba isatengwe, varamba vachigara mahara. Intention yavo yekudhemeja ndeyekuramba kuti pakauya vanhu vanoda kutenga, vanhu vanoregedza kutenga, plus vaitaura a lot zvakaipa kuti vanhu vaudze mwoyo vanhu vanotenga. Mai ava nemurume wavo vakandiitisa imwe cost yandisingakwanisi, nemhaka yekuti imba iyoyo dai vanga vasingagarepo kana kuti vasina kuidhemeja, I think by now pamwe dai yakatotengwa. Asi vaitoita shaisano yekuti ivo varamba vachigara mahara. Asi zvisinei hazvo, Mwari achandibatsira.